chiri kunetsa ndechekuti especially president Chamisa nevanhu venyu vatungamiriri vamuinavo amusi kuzokwanisa kumiririra vanhu vari kukusapotai nyika yese. Amusi kuzokwanisa kudefenda vanhu vari kukusapotai kana vasangana nedambudziko. Amusi kuzokwanisa futi kumiririra nokudefenda vanhu vacho. Amusi kuzokwanisa kurwira vanhu. How many people vanhu vakufirai vaChamisa nebato? Unesi vari muchannel ya General Chiwenga ya Traore. Handisi kuti vachanyebera vanhu kusvika rini vachingotaura zvisina nebasa rese zvongogwauta kuwavata izvi kuhukura kwavari kuita uku. Riniko? Pane chinobuda here ipapa. Saka muri kuona vanhu vari kubuda vachifamba mapata avo because kunyarara kwechinhu ichi kana kusitika kwacho kumwe kwacho okomana chinhu chacho kana mukati chiri kugadzirwa chinhu chenyu here muri vaviri vatatu vakomana chinhu ichi. Vanhu vacho ndevenyu here vekuumba vekugadzira vari munyika umu. Ndava chinhu ngachiitwe kavanhu vachiri kukudai, vanhu vachiri kunzwa moyo, vanhu vachine shungu. DJ Holy Vogue. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Maswera sei muri yeZimbabwe ndibaba Chinogurei. Handiti munoona zviri kuitika machannel ese aita ruzhaye ese iko zvine izvi. Mukatarisa muchannel yanyoka yemabhunu makungokandwa apo katori apo kovo kaduku katombo apo katombo zviya zvaitwa nana story zviya zvokuti vanotaura vachichinjana nevanhu kutaura iko zvinotarisai kuti chii chiri kuitwa imomo. Yaiva nyaya yekumobiliza vanhu kuda kufuratidza pfungwa dzevanhu kudzimaidza vanhu. Tarisai nyaya dzaakutaurwa muchannel yaTraore yai masi yaiwo vanoti kana vakasunga munhu vanotora foni yake sezvo vakaita mbavha dziye dzekuuraya uyo businessman uya uyo wekuruwa uya uyo kuti vabate mbavha idzi vakatora foni yemukadzi vamutangadura. Saka mapurisa ese achikubata vanotsvaga information panguva iyo iwe unongosati vadhicha zvinhu zvako ende unongosina kufungira kuti uri kubatwa. Panguva yaunozopinda pacrossfire iwewe mukana wekuti uzodhirita nekuchinja zvinhu haukwanise kuuwana, especially machannel aya ana Traore anenge ari ndiye admin chete, ari ndiye ari kutaura every time ari admin. Saka hapana nguva yakazokwanisa kuti Traore aise mamwe maadmin kana kuchinja group. Ani muri kupaona? Saka inyaya yekuti mukazvitarisa vanana Traore vacho kuti zvinzwisike kuti kusungwa here kana kuti vamwe vacho dza secret dzeZANU-PF sokuti vamwe vanongoita sevanyura vapinda mujeri vatorwa nemapurisa kuti muzonzwa nyaya dzacho kuti dzatongerwa kupi, dzatongwa sei, kana kuzoona vachibuda nekupinda mujeri macho hamumbozvioni. Saka mamwe acho mastrategy ari kushandiswa. Vana namadzibaba eshanduka ava ndo vanhu vakatosungwa naana nyoka yemabhunu ava, ndo vanhu vari kutovhiringidzwa nekuti nyoka yemabhunu anga apandukira ZANU zvachose ende anga akudivire G40 mazviona. Saka patori nenhau huru chaizvo yakakura. Traore akanga ari chisapota Chiwenga, saka vanga vakuona sekunge ari kurwisanisa vakuru vebato. Saka chokwadi chiripo ndechekuti icho vazhinji vese vari mumagurupu mukuona zvimwe zvimachannel zvaakuvhurwa izvi unofungidza kuti ameno zvakanyanya zviri kutaurwa ende vanhu vacho vanovhura kavanhu vanoziva politics matsotsi ega ari kungovhura zvimachannel izvi mukazviteerera izvi. Ko muri kuti vanotaura zvinhu zvamusinganzwisisi here? Zvamunonzwisisa ende zvechokwadi zviri mupfungwa dzenyu ende zviri kukunetsai ende zvokuti munotopeya attention yacho hakuna kwazvinoenda zvemumachannel izvi. Zvinongopera media inongokushandisai kukutambudzai kuvhiringidzai vabereki. Munoshandiswa isa hatiteere media dzekunhonga tinotaura zviri kubva munjere dzedu fair background. Hatimbokuudzai zvekunyepa but because isu hatite zvekutaura zvinhu zvekuti kwai handikutumwa naChamisa kana ndikutumwa naChiwenga kana nanamnaka.
isu tinotaura takazvimirira. Ini ndosapota Chamisa but haasi kanondituma. Zvandinoita zvese Chamisa wachona pamwe dzimwe nguva haatozvizivi. Unongotozvinzwawo mumamedia kuti kuno vanonzi Baba Chino Gurei. Yeah. The same nevakomana vamuri kuona mumachannel vanongonyimba ndinotuma avatozikana Chiwenga vacho. Avatozikani kunyangwe kwenda Ningirino vachona Geza vachona. Matsotsi ega ega aya, mabogus aya. Ko politics dzakudyisa ka mazuva ano politics. Vatadza kusimba kungwara politics mazuva ano dzakudyisa. Saka vazhinji vari kumhanyira kunoteya ku politics. Saka muri kuona kana nema MP akatengesa akaenda kunohwanda kuparliament akabatana neZANU-PF kuti vapuwe masende nema 40,000. Vamwe ndo vakudhimanda ma 150 kuti munanga behind 2030. Maseneta mapoliti bureau machief ese akapera kupuwa mari. Saka politics mazuva ano mukona vakuru vemachechi vakudyira ku politics. Madzimamba akudyira ku politics. Saka politics dzaita sei dzacolonize zvese. Idzo politics dzaiza colonizwa nani naTagwirei na uyo na Chivayo. Ndo vanhu vacolonize politics. Saka vanana sakupusaru vanzaniko vanashabangu wangu wazvidzoi zvaakushandiswa kuataka vana veZimbabwe vana Ngonzora vana Wilson Ncube vana Nivesa kukatasa kuti vanhu vese vaiverengwa kuti vari padhuze naNingirikini na Wilson na Job Oscar vamwe vacho ndo vakatokonzesa kutosungwa kwake ndo vari kuenda kokurudzira kuti D2030 D huchi kurufaro kwararo vanga wangu waru vanhu vanotodyana Chamisa ndo vanhu vari kudzokawo panduka. Nyaya iri kujirwa ma political parties aya inyaya yechi vanodeleya vana comrade Chamisa vana president Chamisa zvinhu zvavo vari kudelaya. Saka zvinopa mukana vawengi ivo vanofunga kuti zvinhu zvavari kuita vana president zvine advantage yekugona kugadzira. Vari kugadzira zvechokwadi hatirambe but sometimes kuiginwa kana kuti kutora time kufuratira vana veZimbabwe vanhu vachiti tiri kugadzira zvinhu kuri kupa mukana muwengi chaizvo izvo. Vana vacho vese ndo vari kupera kuredzwa neZANU-PF kumamisha kwachona. Imi muri kuti muri kukambena kumamisha but ZANU iri kuenda ichinokambena yakupa mari ikoko futi. Ndiyo yakushandisa mari yeti uyai vari kuda kutora mari vari kuda kubvura uyai mutore mari. Vamwe ndo vari kupuwa dzimota vamwe ndo vari kupuwa chii. ZANU-PF iri kutokambena itori ahead iri kutoziva kuti 2028 maelection ariko. But always nazo pari zvinezvi vana president nemusangano vakastika kuti ndi izvozvo manje zvimwe zvacho so varume zvinotikuwadza isu tiri pasi manje tinokuwara nepfungwa tinokuwara nedomba neshungu. Chinhu chinenge chakangosungirwa kuvatungamiriri kumusoro kuti dzvi achifambi achimhanyi achidzoki achiti sei but vamwe vedu vari kufamba vari kuenda mberi vamwe vedu vane speed vamwe vedu vatori ahead than isusu. Patinozoda kuti tichitanga kuti papara tinourayisa vanhu mahara nokusungisa vanhu mahara tinenge takatorova kudhara. Saka zvinhu zvacho zvinovhiringa zvinotemesa musoro. Zvinotemesa musoro. Zvinotemesa musoro. ZANU yakatozvona kuti haina vanhu kudhara but iri kutsvaka mastrategy okuti ingaredza sei pfungwa dzevanhu. Ende ZANU yacho futi yatokepcha yatopambwa futi naTagwirei. Wani munhu asina kurwa hondo acapture ZANU-PF yes ari kuudza zvokuita ndiye akunzi wamupedza nhamo. Vanhu vezANU vakutoti ndiye mupedza nhamo. Vachiwenga chaiva vakanga vachimusapota Tagwirei vakati Tagwirei chipanera muZANU-PF. Ivo ndo vazosungwa nechipanera chacho manje nebhobhojani racho. Zvokuti muti Vachiwenga vanozunungura nyika handisi kuziva kuti varume ava vachasvika rini vachinyebera vanhu muchannel yanyoka yemabhunu. Handizivi kuti uchasunungura gore ripi musi wani mwedzi upi because mastrategy ekusunungura acho ndiwo ari kutodarika ende iye ndiye ari kutowikinwa Chiwenga wacho kutowikinwa kutosungira madhiri. Vese vari muchannel yaGeneral Chiwenga yaTraore handisi kuti vachanyebera vanhu kusvika rini vachingotaura zvisina nebasa rese zvongogwauta kuwawata izvi kuhukura kwavari kuita riniko. Vakabvira kungotaura Chiwenga vabagama avaiti Chiwenga ivo vese vana friend of General Chiwenga General Chiwenga channel. Hai zvinhu zvamunotaura zvimwe zvacho hazvina kana musoro wese mani. Zva pano kunzi bhazi rauya unobvira kuma4 dzekuseni uchinzi bhazi rauya mhanyira kurodhi svika 8 dzacha ingonzwa bhazi riri kungoshinga wotunzwa bhazi kungwinya uko 10 11 12 3 5 o'clock dzemanheru vanhu vachingoti bhazi riri kungwinya vanhu uko.
hakuna zviriko bazariwi hapana zvinombonzi chiwenga apa ndokunonzi kunyeberana chako chako kusina nemusoro wese kudivhaita vanhu pfungwa kuparadza vanhu pfungwa isusu bato rine attention nevanhu bato rikutasirwa nevanhu ndo rina vachamisa kairi munhu ari kutungamirira ari kutarisiwa navanhu ndiwo vachamisazve but vachamisa vacho vakamira nzvimbo vanhu vakastopa vastopa mweya yevanhu vakawanda vastopa shungu dzevanhu vavhiringidza ende vanenge vachirwadzisa mwoyo yevanhu zvimwe zvacho zvinopusha kuti vanhu vapanduke mubato zvinopusha kuti vanhu vapererwe zvinopusha kuti vanhu vatsvage mari nepolitics zvinopusha kuti vanhu vamukire vachamisa zvinopusha kuti vanhu vatengwe neZANU-PF zvinopusha kupa mukana ZANU-PF varume kana muchironga chinhu ka mubato medu ka rongai chinhu chine musoro chinhu chinofamba noti kuita chinhu chinenge utengesi futi kunge kuti makutotengesa futi vanhu vacho futi muri kupedza kuurayisa vanhu kumamisha kumataundi uku vanhu makamira muchiti muri kuronga but vanhu vari kupera kupinda bhizi vanhu havasi settled havasi safe kumamisha uku vanhu havasi safe mumataundi mupresident chamisa imimi muri kuita zvamuri kuita esi muri right mugere zvakanaka but muri kumboziva here nhamo yevanhu yavari kuwana kumamisha uku nenhau yekumira nebato nenhau yekumira nemusangano vamwe vanenge vakanzwikwa vachilaudha mumamidhiya vari panguva yakaoma vamwe vari mumaguta vari mumataundi vamwe vapera kutiza kuenda kunze kwenyika vada kuti vadzoke munyika imimi muchingoti tiri kugadzira varumeka munoshungurudza vanhu da kutaurira chokwadi pamwe pacho munoshungurudza vanhu but vanhu vachikudai vachikusapotai havana option vanenge vachingoti it's okay tinongoramba takatarisa tinongoramba okay no problem gaiterere gaitisupport sesu tinenge tichingoti alright ndizvozvo vanhu vauya vati baba chinogure don't worry zviri kuita hai kani no zviri kuita baba chinogure okay alright tonyaradzwa tonyarara hai baba chinogure kani don't worry hakuna kutaura kani haiwa pane zviri kugadzirwa zvisvinba don't worry tonyarara tikapopota president mauya pamedia motaura vobva mati zi zvimwe zvacho varumeka muri kuuraya musangano muchifungidzwa kuti muri kuumba kana kuwaka musangano muri kuisa musangano mudondo musangano vanhu muri kudzinga vanhu mumusangano neaction louder than speaker yamuri kuita muri kubudisa vanhu pamoyo muri kupedza vanhu chido neshungu nemusangano zvinhu zvamuri kuita izvi musafunga kuti mukaona imimi zvakakunakirai nyika yese ndo zvairi kuona itai zvinhu zvinoita kuti vanhu vanzwe hati yekuda nhingirikini wakomana imimi wanachamisa imimi itai zvinhu zvokuita kuti nyika ifambe iende mberi chinhu ndechevanhu kaichi hachisi chenyu mega chinonzi chinorongerwa mugomba kana mubhedhuru kana munhingirikini kana muofisi munhingi kana chikarongwa ngachirongerwe muofisi chokwadi pati ngachirongwe kachinhu chacho chichibudirira kachichipera kawakomana noti kuti vanhu muzoonekwa nevanhu kunge maakunyeba ngana geza futi maakunyeba kunge vana nhingirikini futi vana muchiwenga futi vanhu vanopesera vakukuonesa kunge the same type chiwenga and chamisa but hazvisirizvo vanhu havana kutombobvira vada zano zvachose kana kuda chiwenga oro munangagwa but imimi ndiye muri kutenshena vanhu kuti vachipedzere vakufunga kuti bheta tijoine zano tijwe mari bheta tijoine chisabote chiwenga anenge ari nani kuti ndiye anga ari kumilitary but vanhu vachirasiswa focus vachirasiswa gwara hapana kumeno chinobudiswana naED ava kutenga masimba chete kuti varamba vachidzvinyirira vanhu kutenga masimba chete vana chiwenga hapasisina vakapedzwa kudhara munhu avari kuda ndimi wachamisa munhu avari kusapota musangano vari kuda opposition but kana zvichiramba zvakangotsira kudai so vakomanaka zvinhu zvacho zvinongonzi zviri kuita zviri kuita esi tinozviziva kuti president vari kuita chinhu chinoita hatisi kuramba tina tinozviziva kuti ndo president ndo munhu ane option bedzi yasara akatariswa nevana veZimbabwe but pamwe pacho zvasiya vanhu vakawanda vamajeri vanhu vakawanda vamumakuwa kungomira kwakaita president chamisa vachiti zvitiri kugadzira ende vanhu vazhinji vamwe vacho vari kushaya vanhu vanozovanunura nekuvareverera kana kuvamiririra futi vakomana kana ikawa honde yacho chimurenga vanhu vakafa havo asi vanhu vakazobudirira vakarwisa vakatora nyika vakomana zvimwe zvacho naka nzwirai vanhu tsitsi kuti unzi musangano vachiwenga muri kusapotwa nevanhu muri kutsigirwa nevanhu muri kuteverwa nevanhu so zviri nani kuti murespecte ruzhinji rwevanhu ruri kuteverai respectai mweya yevanhu vari kushungurudzwa kumamisha uku inzwai mwoyo varume vari kufamba vari kutungamira musangano kune vanhu vasina rugare vakomana kumamisha uku vari kunyimwa mbeu fertilizer vanhu vari kushungurudzwa kunyangwe kumaminde chake vari kudzingwa vamwe vakatonyorwa mazita mataundi umwe vamwe vanhu havana rugare ende nyika iri kutowedzera kuparara ikonomi iri kuwedza kuparara imi muchiti tiri kugadzira munoda kuzogadzira nyika yafa here president chamisa ndosaka vanhu vaitaura kuti kana muchiona kuti zviri kurema president itai another option vanhu vapinde musango zvese zviri kuramba zviri kunetsa isi tinenge takatarisira kuti vatungamiriri ndo vane option yekuenda mberi nini zvinondirwadza ini
unoziwa unosvika panguva yekuti unenge uchida musangano stereki varume kana tava kutaura chokwadi soka pane patinodzamirwa unenge uchida musangano stereki wako but pamwe pacho unosvika panguva yekuti unonzwa hasha so kunzwa kubatikana so nezvinenge zvichiitika zvacho so wotoona kutoti varume unotozoona kuti vese vanhu vari kushanduka vari kupanduka vese ava vane zvavanenge vachiona zvaunenge usingaoni but sometimes zvinenge zvisiri zvinhu zvakanaka zvakashata kuti utaure mashoko akaita seiwaya ende hazvi zvinhu zvakanaka kushanduka kana kupanduka tinofanira kuramba tiri pamusangano wedu but zviri kunetsa nezvokuti varume ava vakomana ava vari kumaofisi ava vatungamiriri ava vanachamisa ava zvinhu zvacho zvavari kuita zvachonaka zviri kupedza chido vana vezimbabwe mani zviita sekuti bato racho rinopikisa harimo munyika ririmo here kana kuti harimo vatungamiriri vacho varipo here sapoti masiri kuzama kugurupa sinzi tabvira uko unounganidza vanhu vacho pezera vaparaswa futi unounganidzwa vanhu vacho hai zvimwe zvinhu varume tinenge tisingakwanisi kuti titaure tinenge tichinyarara tinenge tichirespekta musangano tinenge tichirespekta utungamiriri but pane pamwe pokutoti inofa yakarodhaka tikatadza kutaura kana kuti tikatadza kuvaudza varume ava inofa yakarodha ngoziko zvinezvo mukatasa zvimachanel zviri kunyepera vanhu zvanyepera vanhu zvaona kuti hakusina chinobuda ndopa zvakuti ndondondondo zii nomapato futi anopikisa futi oti ondondondo zii futi ende chiri kunetsa ndechekuti especially president chamisa nevanhu venyu vatungamiriri vamuinavo hamusi kuzokwanisa kumiririra vanhu vari kukusapotai nyika yese hamusi kuzokwanisa kudhifenda vanhu vari kukusapotai kana vasangana nedambudziko hamusi kuzokwanisa futi kumiririra nokudhifenda vanhu vacho hamusi kuzokwanisa kurwira vanhu how many people vanhu vakufirai vachamisa nebato zvimwe zvacho varume respectai vanhu vakomana zvimwe zvacho tinenge takanyarara but pane pamwe paunotoona kuti nochena musoroka muchingosapota chete chinhu chakamira pamwe pacho mukatasa kuona kuti vanhu vari kusacrifice vari kushandisa mari dzavo kuita zvese zvinoita kuti vanhu vasapote bato hakuna mota dzebato dzavari kushandisa hakuna mabhasikoro ebato hakuna kana mafoni ari kubva kubato kana finance inobva kubato hakuna kana chebato chiri kuitika imimi ndi munotoziva munogona nge mune mukana nemachanzikoko but moreover vanhu vari kukusapotai vanhu vekuti mukatasa vanhu avaka dai vanga vari vanhu vano mwoyo wekutengwa dai vakaendemhanyira kune mari vanhu vari kusara vachikusapotai vachamisa vanhu vanokudai stereki but imimi wacho hamuna chamuri kupa vanhu ivavo kana chamuri kusara mucho kana chamuna chavari kupa kana kuti musangano chauri kupa vanhu ivavo kana chiri kupiwa kana 1 ende kana vakasungwa vanhu ivavo vari kupinda cross vari kupinda bhizi kana vakatyorwa makumbo vakaurai vakatyorwa musangano unenge vakangonyarara zii malawyers ehuman rights ndi vari kuzomiramira saka uraiti varume kana makanyarara muri kuita sei nemusangano muri kuenda kupi nemusangano vanhu vakataura kudhara kuti kana musangano usisipo taurirai nyika kuti musangano hapasisina hazvisi zvinofadza izvo kuti hongu mungangobuda pachena muchitaurira vanhu kuti ndiripo ndazvakadai pamidhiya pati wachamisa kamugomba mamuri hamusi kubuda mumba mamuri hamusi kubuda muofisi mamuri hamusi kubuda panhu pamari zvese zvamuri kuita zvachona hapana chiri kufamba hakuna kana saka muri kuona kuti vana vanopesera vakuona kuti vana vepanext door vari kudya sadza vari kuguta isusu pamba pedu tisiri kungosirira vamwe vachidya sadza pamba pari kukangwa nyama isusu kuno tiri kungosirira tiri kungodya mavheji asina murinyi saka vanhu vanopesera vakutengwa vanhu vanopesera vakutendeuka nemari vanhu even utungamiri huzhinji even imimi vachamisa muchapera kupandukirwa nevanhu vamuri kufungidzira kuti vachona mabest enyu alliance enyu tarisai vajoboscala vanhu vakavatengesa tarisai vanhu vanga vari kuneshi kurufaroko shamwari dzavajoboscala tarisisai zviri kuitika kupandukira kwamuri kuitwa nekupandukirana kuri kuitwa nevanhu vari kupandukirai muchapedza vanhu vese muchiti vanga vasiri vedu imimi vachamisa muri kutoita problem pamuri ipapo yekuramba makatitsikiri chinhu makachigarira so it's a big problem yamusiri kuona leader tokutaura ichokwadi it's a big problem musapa vanhu problem vari kubuda musangano kana vari kutengwa kana vari kuita chimwe chinhu but imimi wacho maitira muri kuita it's a very very big problem hakuna munhu anofunga ari 1 wakomana kana kuronga chinhu ari 1 kana kuita chinhu ari 1 munofanira kuti tikuudzei pamuri kukanganisa nepamuri kugona kana mukadiwa mukaita president wenyika vanhu vanofanira kutsiurai pamuri kukanganisa kana mukanzi marasi kana mukagona vanhu vanofanira kufara
ndava tikatadza kukuonesai kana kutaura nemi tirisu vanhu vacho vemusangano, vanhu vacho venyika, vana citizens acho, which means tiri kuenda kupi? Imi mamuiteka zvamunoda pamberi pevana veZimbabwe vachamisa, asi kuti munoita zviri kudiwa nevana veZimbabwe. Sezvinotaura naidizve kuti vanhu vati imimi president itai zviri kuda vanhu veZimbabwe, not zvamuri kuda imimi nevanhu vamuinavo. Zvichaguma zvakusvibisai, zvichaguma zvakunyombesai nevanhu, ende zvichaguma zvaita kuti vanhu vese tichapera kutenga tese nemani mapata ari kumuka. Vanhu votoshamiswa kuti vachinogona nemasimbiro vanga vakaita nemusangano. Shona inongopesera yatika inongoti vanga vari murakashi, vanga vari mutengesi. But varume, mukadzi unobvira wakashinga pamusha uchirohwa uchirumwa, wotombotorwa pinjisi chaichai uchirumwa nzeve nepinjisi nemurumedzi, akashinga achipiswa nemvura, achipiswa nemoto, achita sei. Kusvika mukadzi unosvika pakuti inini hangu zvemusha uno varume ndazvitadza. Saka musatinha vanhu kubudisa mumusangano nezvamuri kuita vana president Chamisa. Zvinhu zvamuri kuita munoona sokunge zvakakunakira imi, but tarisai kuti nyika nemass background iri kufara here nezvamuri kuita. Pane kungosimbisana kuti Chamisa ndiye haiwa tisiri president Chamisa, zvokuti vanhu vanenge vachinyara chete kuti vakuudzei kuti tiri kurwadziwa, ende vanhu vanenge vasina moyo nepain yekuti vabude mumusangano. But pa live chaipo vanhu vanenge vachirwadziwa. Vanhu havana kugara zvakanaka munyika umu, ende vanhu havachada kuramba vari kunze kwenyika. But inokutendai mazvita ndiyetwa baba wacho inogurei maita basa. Nezvo mukatarisa kuti vanhu vatosvika nguva yekutonyarara, vanhu vanga vachimboshonedzana chaizvo. Mukatarisa pamedia tisu tatongosara isusu chete nevashoma. Vazhinji vapera kutonyarara, vatoneta, unobvira uchakuza kuomberera maoko kana kuti kukuza. Utoona kuti president vacho vakasitika, vanhu vese vapera kusitika iko zvinezvi. Zano iri kuita advantage, iri kuenda mberi, iri kuita kaunda. So panozotangwa kuti wani pacho kuchisumukira kuti akuchitanga manje, pane chinobuda here ipapa. Saka muri kuona vanhu vari kubuda vachifoma mapata avo, because kunyarara kwechinhu ichi kana kusitika kwacho kumwe kwacho okomana chinhu chacho kana mukati chiri kugadzirwa chinhu chenyu here muri vaviri vatatu wakomana chinhu ichi. Vanhu vacho ndevenyu here vekuumba vekugadzira vari munyika umu. Ndava chinhu ngachiitwe kavanhu vachiri kukudai, vanhu vachiri kunzwa moyo, vanhu vachine shungu. Chinhu ngazviitwe vanhu vachiri kunzwa shungu yekuda musangano wavo, yekuda bato ravo. Akunokitanga unonzi vanhu ava vanhu vekufamily kwenyu kana tokumadzinza kwenyu kana kuti vanhu ava vanhu venyu. Murofa vanhu vacho vari kusangana nemacrossfire zvinhu zvakawanda. Hakuna ari kubatsirwa nebato rinopikisa muZimbabwe. Kana Europe yari kubatsira vanhu hakuna. Vanhu vakawanda, the rest kutaura kuno vazhinji makuhwa izvozvi. Tikatasa Muriana More Blessing ari, Muriana Chitsunge, yana Mbone Ncube, yana Pastor Masaya. So tinoita sokuti mapata yatinongovhura ongosiya makuhwa evanhu musango. Hatisi kuzogona kuita chinhu chinomiririra kuti vanhu ivavo vadini. Iko zvinezvi mukaona nyika yese iri kungovhunduka chiwenga kuti pamwe ndiye akagona kusunungura nyika. Kuda kuti vanhu vakuita ignore, vakuignora Chamisa. Zvatiri kuzama kugadzirisa kuti no chiwenga mavatsotsa ZANU PF ana chiwenga havambofa kapandukirana kana kuningirana. Okay, imimi ndimi munenge muri safe here vatungamiriri, vana na president Chamisa nevamwe. Ndimi munotya here, ndimi munoshungudzwa mega here kokurwira vanhu vari kuninga paground. Kana mada kuti odati musangano wacho tichimbomira tese, ingobudai pamedia muchiti vanhu vese mbogarai mudzimba. Nyararai. Vamapfumo vakataura, Thomas Mapfumo akati kana president Chamisa imi pachezvenyu muchiona kuti imimi makundikana kana kuti imimi mamuchakwanisa kuenda mberi nemusangano, udzai vanhu, moturira vanhu munhu wamuri kufunga kuti aende mberi nemusangano. Kana zviri kurema zvinhu izvi kuti zviri kukuremerai president, aiwa kutaura chokwadi kakuudzana chokwadi kwakanaka. Kana zviri kukuremerai udzai vanhu nyika president, pakuramba makangoita keep it one, makangopaka vanhu. Iko zvino kana tikanzi maerection acho avhurirwa, isusu kubato kwedu isusu nanhasi uno rinetanga kuti pakata uku rinenge rakasungirwa zvinhu makazviona last time, masanction acho, mari dzebato dzainyimwa, makazviona zvaitika, vanhu vacho kuti vaende kuno campaign vairambidzwa. ZANU already iri pamberi ita head, iko zvino yakusha mari ngemushonga wamapete.
iri kufamba maruzevha ichipa mari ichiita sei chinhingirikina, iri kukanganisa pfungwa dzevanhu. Vanhu ava vanokanganwa kwanofungidzwa kuti pamwe zani yanaka vanotadza kuziva kuti ibere. Mangwana ndofuma ichiti vana vangu vari kunhuhwa sembudzi rinovadya, kutsvaka kuti vava nemasimba chete kupa vanhu mari nekutenga vari kuita kweso. Hatikwanisi kuti tipanduke because kana nesu mukazva kuti baba Chinogure vapanduka, nyika inoseka kuti mamuona Chinogure uya. Mazomuona taikuudzai matsotsi aya. Saka tiri kushinga nemusangano. President vacho moramba makati zi zete zvenyu kugara zizve. Muri kungoronga yanyu pore pore. Kuronga muri kuronga hatisi kuramba. Kati chinhu chacho chinodzoka chakuita nge chine masimba yavanhu vashoma shoma. Chakudzoka chakuita nge chine ruzivo kunge chemumba, kunge chefamily, kunge chefriend, family and friends. Kana kuti richiratidza kuti ibato. Maitiro acho koshesai vanhu vakapera kufa varume. Remekedzai vanhu vari mumakuwa vachamisa. Remekedzai vanhu vakaremara, vanhu vakatiza kunze kwenyika, vazere kunze kwenyika pamusaka pebato iri, pamusaka pezita renyu. Remekedzai vanhu, upenyu hwevanhu kurarama kwauri kuita remekedzai. Kana muri munhu ari kurwira kodzero dzevanhu shuwa shuwa, musafananidzwa nana Shabangu avo nana Ngonzora, musafananidza nana Skala nana Nhingirikini avo, nana Wilson Ngumba avo, musafananidzwa nana Masarira nana Nhingirikini. Imi kana muchimirira kodzero dzevanhu kurwira nyika kuti ive zvakanaka nopfumi hwenyika muchidzirira, bato rinopikisa rakamira kuchengetedza nekudzora nekutsura zvine zvichiitika munyika. Zvino imimi kutsura makangonyarara. Wana vachaziva way forward. Toenda kupi, tobva kupi, tomira papi, togara papi, tiri kuenda kupi, tichine bato here mutungamiri. Hai, zvinhu zvacho soka. Since maita quit in politics. Isu tinongoziva tinosabura kuti muri mutungamiriri vedu, but public richazvo izvo pachena chaipo chaipo pafair. Imi makaita quit politics. But takaziva hedu zvakanga zvichiitika panguva yacho iyoyo. Isu takaziva kuti quit yenyu ine zvairi kureva. Nanhasi tinemi hatina kurasisa, hatina kuita quit kwamuri. Tiri kuzviziva kuti tinemi pandima. Ende muchadzoka public background muripo. But still imi michirega yekurasisa futi vanhu vari kuteerai vacho, vakasara kwamuri vacho, vakasara nemi vacho. So